Alright, muri Zimbabwe tasvika pamba pa Chief Mboma, ndofunga muri kuona umu ndimo mudare ravo, iri ndiro basa racho rakaungana apa. Iri ndo munobva masolutions emaproblems ese amunosangana nawo, mungave mudzimba, kungave kumabasa, kungave kupi kwese kwamuri. Wabatei panhamba dziri pascreen idzo. As always tinongounza zvinenge zvichipisa paBombshell Television, kuYouTube nekufacebook kwese. Don't forget to subscribe to our channel and also like our Facebook page. Tichingounza zvinenge zvichipisa, tinenge tichingounza zvinenge zvichitrenda zvega zvega. Ndofunga matestimonies muri kumaona, vanhu vari kubatsirwa, zviri kuitika zvakawanda panapa. Uya uzvinzwire paground, uya uzvionere. Makadii Chief Mboma? Makadini muzukuru wako. Ndiri nani, so tasvikawo mudare renyu. Nhasi nyaya dzatanyanya kufambira inyaya dzezvemudzimba izvi. Tichida kufambira mberi neurongwa. Ndoda hangu kutanga kubvunza nezvecentral lock, kana kuti ameno kusungwa kwenhengo here. Handinyatsodziva kuti mokwanisa kuti tsanangurirawo here. Motudza kuti mudare renyu zvirimo here? Right, mudare mangu zvirimo zvekusunga murume, zvekusunga futi mukadzi. Alright. Right, ndinozviita zvakanyanyisa. Ndo matare andiri kufamba nawo zvakanyanyisa emudzimba. Uchisvika pano tinopinda matare. Tapinda matare toona kuti mudzimai wakamuitira zvese here kumusha kwako. Kuti kuna vamwe vada kunosunga magirlfriend sezvatiri kuona zvinoitwa nana marwei. Isusu tinotendera kuti tinosunga murume akapedza zvinhu zvese kumusha kwemukadzi. Nemukadzi anozikamwa kumusha kwemurume. Aiwa, ukauya pano tinokusungira murume wako anenge achinetsa akadzikama mumba. Aiwa, ipapo ndofunga panzwisisika. Muri Zimbabwe ndofunga mazvinzwira. Asi kana une wauda kusunga, usangouye nekuti wangofarira munhu kana kuti wachiwa munhu baba vepanext wotouya uchida kusunga munhu kana kuti uda kutora murume munhu. Izvozvo panapa azviko, ameno kwazviri kuitwawo, because variko havo vari kusungwa nemagirlfriends. Asi mudare raChief Mboma azvimo. Tichifambira mberi neurongwa, Chief Mboma, saka imimi mati ana marwei kuno kwavauye here, because kune vana marwei vari kusunga varume vanhu. Right, zvazvinoita. Inini pano ndinobatsira varoi, mbondi, zvirema, mapofu. Ndiri chiremba chemunhu wese. Munhu akauya pano achiti inini ndakanyeperwa, ndakanzwa aine munhu asi ndoda kumurwadzisa, unotarisa paTV yangu ina apa, ndoona kuti zvechokwadi here izvo zvauri kutaura zviri kwere. Right, ndobva ipapo ndopinda muhari mangu, ndinotaurirwa kuti zvakare. Ndabva ipapo ndoona kuti aiwa zvechokwadi munhu akamurwadzisa, ndinomupa zvinhu zvekumusungira. Ndomuudza kuti by mazuva akati anofanira kunge adzoka nezvinhu zvamama akataurirana. Kana anga akati achakutengera mota, anofanira kukutengera mota iyo. Kana mota iyo yauya, ndokusunungura panapo, kusunungura panapo. Ndo zvandinoita kune ana marwei kana vauya pano vanyeperwa nevarume venyu. Alright. Aiwa, ndofunga tapanzwisisa sekuru. Kune vakadzi vanogona kunge vachichema kunzoku, kana vari kutochema izvezvi sekuru, kuti murume akatambira auye nemari kumba. Ameno kuti munokwanisa kuvabatsirawo sei papa? Right, ukauya pano ndinokugadzira mushonga wangu wandinokupa. Right, ndokupa uenda nawo. But rimwe dambudziko diki diki rinoita vazukurukadzi vangu nderekuti murume chinhu chaanoda usati wamboenda kure. Shoko rekuti dedhi murume kana kuti maswera sei rakakosha, rinobudisa zvinhu zvese. Saka pamwe pacho iwewe ndiwo unenge uri trouble kuti konzeresa kumurume wako. Murume wako ndiye akuzokutengera chikafu akuita. Saka uchiuya pano tinozvitarisa zvese kuti dambudziko riri papi. Kana richida mushonga wangu ndinokupa mushonga, kana rida kurayirwa ndinokupa rayiridzo yakakwana. Unoenda kumba unounza mari. Saka ndofunga muzvinzwira muri Zimbabwe. Hanzi chimwe chacho itaiwo rudo nekudzikama mudzimba umo vakadzi moita se mobatsirikana. Mari inogona kubuda musina kuya kupi kunoko. Asi kana zvazonetsesesa, batai Chief Mboma panhamba dziri pascreen izvo, muite se muzvionere. Saka ndema api mamwe matambudziko sekuru amunobatsira nyaya dzezvemudzimba izvi? Right, ezvino ndine matambudziko futi evanhu vazukurukadzi vari kubuda mudzimba zvakanyanyisa, vachiita zvavari kuita, vachiita mudzimba maane nzara, mudzimba maane nzara. Aiwa, musabude mudzimba.
uyai kuno, kana murume wako asingadi kufamba unouya kuno, ndinokupa zvinhu zvandinokupa zvaunenge unobikira murume wako chete. Aiwa, mushini wekupiwa anenge akutoita mushini wekuti kana akatanga kusona majuzi 24 hours achirova kusvika iwe watozoti zvakwana. Saka musabude mudzimba muchidaro, munopasa dzimba dzenyu wadzikuru. Zvirimo mumba nezvauda kuendera kunze zvakangofanana, kuti musi wokuba chete ndounonakidza, asi musi wokuzobatwa chete wakaoma. Uyai kuno chero naivo wazukuru vaneta pandrikine, uyai kugadzirira. Aiwa, chifu Mboma varipo vari kukurukirai. Izvozvi ndiri mbishi, ndine imwe midzi yandiri kuda kuti ndimbonotsvaga futi, ndambobuda ndinotsvaga yevanhurume futi. Nemamwe matambudziko akafanana nekuti murikutadza kunzwisana mudzimba, mukadzi nemurume muchinetsana pazvinhu zvidiki, svikai pachifu Mboma, ndinokugadzisai zvakanaka nekukusimbisai nguva muri semhuri. Aiwa, munobatsirwa mahara kana zvanyaya kunetsa, uyai mubatsirwe mahara. Chandisingadi ndechekuti wazukuru acheme uko vachingoti sekuru vanenge vanoita zvefeki kana vanoita svika pano ubatsirika. Aiwa, matambudzo emudzimba ndinorakasha sezvahari. Alright, tiri pamudzimba imomo unoona nge une murume kana mukadzi anoshandiswa kana nezvinhu zvezvekuti pamwe pacho anenge atori mushini but achingonzwa kana kusada mukadzi wake kana kusada murume wake. Munopagadzisa sei? Right, ndo patinotaura paya tinoti mweya yezvikwambo, mweya yekushandiswa nemweya yekuitiswa nevanoti mazuva kuti mabluetooth kana kuti mbobobo nayo. Right, ndinokugadzira zvikafamba zvakanaka. Alright, nekuti hazvifi zvakaitika futi kwauri. Aiwa, ndofunga mukuzvinzwira mhuri yeZimbabwe hanzi dzemumusha dzese ndo dzatanga tichibata muzuva ranhasi. Tibatei panext topic, tiri vakutsanangurire futi zvizere. I think next time tiri palive pafacebook, so tichaisa notification pafacebook page redu. Muzuva tichange tiri live tokudzai mese moungana movunza mubvunzo yenyu iri palive. So aiwa, tinopa kutenda kune michifi. Mashoko ekupedzisira kune vari kunetsekana nezvemudzimba kumhuri yeZimbabwe. Mashoko ekupedzisira ndekuti ndakambotaura zuva riya kati vazukuru vaya vanorwadziwa nemajeko aya, vanoti kana vakusvika nguva yavanochema zvakanyanyisa, vanoti jeko harisi kumunhukadzi chete, nekuvarume kana vakusvika pabonde payo uchingonoda kuti wakunopedza bonde rako unotanga kuchema uchinzwa kurwadziwa, svikai futi ndikubatsira mahara sande yega yega, svikai pachifu Mboma mubikirwe zvamunobikirwa. Aiwa, tatenda sekuru, tafara nezvamatsanangurira. I think tataura zvese zvinoda kuzikanwa nemhuri yeZimbabwe. Ndichikutendai munozivisa mhuri yeZimbabwe kuti vazive kunobatsirwa matambudziko achipera. Aiwa, ndiro basa redu, tichange tichifamba kwese kwamunenge muchitida tinoita se tinouya kotoshanda nemi. Asi uyai pachifu Mboma, namba ndo dziri pascreen. Don't forget to subscribe to our channel. Thank you.